kekukuvanzira zvinhu zvake zvemufoni aiwa achiti nyaya dzangu dzemufoni handisida kuti dzizikanwe nekuti handidi kuti uzive zvatinenge tichitaura zvekumba kwedu handitika ibva waziva kuti hautombodiwa. Icho chinombomupa kuti adhilite machatsi emufoni ake chii? Nhaiwe CK, zvese zvauri kutaura izvi uri kuzviwana kupiko iwewe? Asi chii nhai? Unondishura kani nhaiwe? Maya, hapana kana yakanyanya stereki kakutongoonesa waiziya. Ukangoona chete mukadzi atanga kuita tumasikireti muri mumereji zvinenge zvaendwa. Chibva wagara waziya kuti kunenge kwaita vamwe kunzoko kwako vanenge vakuwanyirwa taimi navo. Tagara tirimo kamuchigemu chacho takachimasta. Isha, inini handina mumweni. Inge wani ndakakuudza kuti ndiwe wega mana. Kotokozivei kwesu tiri maghetto youth pamwe kamunenge maakutaurana nababa Halandi futika. Watanga nyaya dzako dzababa Halandi. Everyday era mana. Ingagoita life here yo yekuti pese patiri tinenge tichitaura